Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Riza nituri neizwi guru Jesu uno uya para bafambi tena imanyi Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Nyanza taura nemana nayo Jesu uno uya abo pajecha kunyika zese Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya nduzi zepasi zinosha tirwa Jesu uno uya waru wawanda wanua famba Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Jesu uno uya shekare uno uya Jesu uno uya Zangu nditorona mukana wako kumhorosai makadiko muri yeZimbabwe makadiko makadai muri zvenyu matimba nenyika yakasiyana siyana pamungadai muchibata pamunotibata tiri nhai ndo kupindira kwandiri kuita panhepfenyero yenyu nhepfenyero yamunoziva uye yamunofarira Mambokadzi Dream Radio ndo patinotefenyura tiri ndo patinobatika ipapo apo regai zvangu nditange nekutenda iye musiki aita kuti tisangane zvakare nhasi pachikamu chimwe chete chamunoziva chatinoita musi wechina choga choga nhai ndogotenda futi zvakare mushamarire angainemi kubva nguva dzemasikati dzose kusvika iye zvino ndichipinda pano manheru pano nechino chirongwa handiti zita rangu ndinoitwa Faremo Yechirando muridzi wemabhachi
ndiye ari kukwapedza chirongwa chanhasi chamunoziva uye chamakamirira chamunoda nhaika. Regai zvangu ndakanda kutenda madj ose ari kuita basa pano panhepfenyero. Ndongotenda kuti management yeparedhiyo pano neutungamiriri hwese huripo zvawo. Ndichitikomborerwai naMwari handiti. Munditendera futi pane vaparidzi vandiri kufamba navo nhasi. Ndinoda kukumhoresai zvakare muzita raMambo Jesu Kristu ndichiti haleluya. Pamwe chete nevaimbi vachange vari kutitandadza pachirongwa chino. Chirongwa chamakadai kuteerera ndo chirongwa chinonzi rotumbidzwa vhangeri. Ndo chatiri kufamba nacho nhasi uno. Apa muri kufamba nejairi pamweyo chirandu. Kana nisikakanganise last week takanga tiine nhaurwa yesabata. Naizvozvo hatina zvedi kuipedza nekuti mhinduro dzacho dziripo zvadzo. Tamboti regai timboiti bhichana. Tova toisimudzira futi zvakare next week handiti. This week tiri kufamba nenhaurwa iri pano inoti kana zvichinzi Jesu wakauya kundozadzisa mutemo nemaprofita. Zvinomborevei chaizvo chaizvo. Tinongoona zvedu inzwi iri kuti rinogara richingotaurwa kumachechi akuchinzi Jesu vakauya kundozadzisa mutemo. Ko mutemo yakanga yakashota here? Ko munotaura kuti Mwari vakambopa mutemo kuvanhu vopedza vozoti ngaichizadziswa here? Uye kana yakazadziswa zvakadzadziswa zvacho ndezvipi? Ndo zvadadanira vashumiri vandinavo nhasi uno kuti tinyatse kumbodziya nenyaya yekuzadziswa kwemutemo, kuti kana uchinzi mutemo yakazadziswa pai, papi pacho. Jesu achiti handina kuuya kuzoparadza asi ndakauya kundozadzisa maprofita nemitemo. Zvinomborevei chaizvo chaizvo. Kana une maonero ako tibate zvakare panhamba dzinoti idzo alright. Saka ndo nyaya tiri kufamba nayo nhasi. Kana uchangondibata unogona ndibata panhamba dzinoti idzo +27 8333 40910. Ndio paunobata DJ Farai Moyo. Tobva tataura iwo wotaurawo maonero ako. Tinonga tichitoshandisa audio zvakare. Kana wataura zvako tinongozouya newe pano pamhepo nemaonero ako. Saka nhasi uno vanhu vandiri kufamba navo vafundisi nevadzidzi ndio vari pasi vatichataura nemazita avo panapa. Ndiri kufamba navajeketera, ndigofamba navamukaru, ndigofamba naEvangelist Manyuchi, Evangelist Manguwo, Evangelist Farai Kotwani. Ndo vandiri kufamba navo pachirongwa chanhasi. Tiri kudziya nyaya iyoyi pamwe chete nevakanga vaine maonero avo naPastor MVNU. Ndo varipo zvakare pamwe chete nevakanga vari nemaonero avo vanoitwa ivo Farai Ngwenje, vakanga vari kupindirawo ipapapa. Ndo vandiri kufamba navo nhasi nhasi.
Asi zvemunoziva mazuva ese regani pobvanda turasangu mimbi 1 apinde mudariro then tozoona kutanga futi nenyaya yedu ipapa tione kuti tosvika papi nayo handiti. Ndo kusimudza kwandiri kuita iko mai moyo kambo kanonzi handidi kuva bridge. Ukaenda pa internet vanowanikwa ipapo aripo masongo avo zvakare ari tititi. Anzi handidi kuti ndive bridge inini ndigoparidza zvakanaka zvandisingakwanisi kuita. Kuparidza rudo ini ndisina rudo rwacho. Tinoona kuti zvinowanikwa mukati mwevatende vazhinji ari pamberi papa achitoparidza kudzivisa zvakaipa kana kudzivisa upombwe chaihwo. Apati ndiye zvakare anozobatwa futi neupombwe, ndiye anozoonekwa futi vakumitisa vana vesangano. Saka zvinhu zvaunoparidza ngazive zvauri iwewe. Andiwo munamato wakanaka handiti. Andiwo kutopinda kwataita pachirongwa chacho amuri kufamba naFaraimo Chirandu murizi wemabhachi panhetenyero. Andakugadzira zvangu dana vafundisi vangu parizvi nezvinhai. Handidi kuva bridge.
Waraita masora serege ndikupasei mose muzita raishe Jesu Kristu. Ndinoimba kuti makachengetwa uye nyasha dzaMwari dziri pamusoro penyu. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka, Mwari varambe vachikuchengetai kumativi mana enyika. Achengete nemhuri dzenyu nevana venyu vose ngavasiwe pamberi paMwari. Nyasha dzirambe dziri pamusoro pedzimba dzenyu nevana venyu. Haleluya. Right, regei tiverenge zvedu magwaro edu kubva pana Matthew chapter 19 verse 1 tosvika pa9 number tinzwa kuti inotitaurira kuti chini. Jesu akati apedza mashoko iwawo akabva Garirea akaenda kunyika yeJudhea mhiri kweJorodhani. Vanhu vazhinji vakamutevera vakaporeswapo. VaFarisi vakauya kwaari vakamuudza vachiti, ko munhu anotenderwa kurasa mukadzi wake nemhaka ipi neipi here? 4 number akavapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo wakasika pakutanga akavaita murume nomukadzi? 5 number akati, nokuda kwaizvozvo murume achasiya baba namai vake akanamatira pamukadzi wake, ava vaviri vachava nyama imwe. 6 number nokudaro havachisiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvi Mwari akavasonganisa, munhu ngaarege kuzviparadzanisa. 7 number vakati kwaari, Mozisi wakagonyorereiko kuti murume amupe rugwaro rwokumuramba angagomurasa? Right, 8 number akati kwavari, nokuda kukutu bwemwoyo yenyu Mozisi wakakutenderai kurasa vakadzi venyu, asi kubva pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Full stop. Ndinoti kwamuri, ani nani anorasa mukadzi wake asi nemhaka youpongwe akawana mumwe unoita upongwe, nounowana wakaraswa anoita upongwe. Saka iyi inotiudza yoga kuti rugwaro rwokurambana hahuna kugara hwambotovapo, but Mozisi akaona hukukutu hwemwoyo yavo achibva anyora rugwaro nokuda kwohukukutu hwakanga huri pamwoyo yavo. Zvinoreva kuti Mozisi akanyora rugwaro husina kutenderwa naMwari kuti arunyore hwokurambana, nemhaka yokuti ari kuti anoramba mukadzi wake, anorasa mukadzi wake akawana mumwe anoita upongwe, neawana mukadzi akaraswa anobva aita futi upongwe. Zvinoreva kuti rugwaro rwokurambana hwakuna. Haleluya. Saka Mozisi akaona kuomarara kwemwoyo yevanhu, akaziva zviri kuda mwoyo yevanhu kuti kana ndikasadai vanhu ava vanondiparadza, akabva anyora rugwaro rwokuvatendera kuti varambane, nemhaka kuti Jesu zvinoda vanhu. Saka kana tikaverenga kubva pa7 number inoti, vakati kwaari, Mozisi wakagonyorereiko
wakagonyorereiko kuti murume amupe rugwaro rwokumuramba agomurasa 8 number? Akati kwavari nokuda vatenderi vaMwari. Nyaya yemanhare yakanaka chaizvo uye inyaya hombe, inyaya yekuti regai timbonatsa kunzvera magwaro nekudzamisa pfungwa nekunatsa kuona nezvazvo kuti zvinomboreveiko zvinhu zvakaita seizvozvo. I think chinhu chokuti inini ndichambozvipa nguva ndimbonatsa kutarisa magwaro, asi maya nenyaya yakanaka, itopiki yakanakisa zvisingamboiti, inotibatsira ende inoita kuti titsvage magwaro, inoita kuti tiriseche. Patinoresearcha mumagwaro imomo zvoita kuti tirambe tichiverenga. Saka tinokutenda chaizvo netopiki dzamuri kutipa dzakanaka kudai. Regai tigozoya zvedu nemhinduro. Maonero handei ndichita wenyu, asi aiwa tinokutendai. Matopiki enyu anotibatsira, anotisvitsa padhuze naMwari. Makadiko vanhu vaMwari, makadi henyu. Ini ndinofara. Ndingadawo zvangu kumbotsanangura nemanzwisiro andinoita panyaya yataurwa apo naMr. Farai Mangenge yekuzadzisa. I think kuti tikaverenga Matthew chapter 5 yese inogona kutibatsira kuti tive nekunzwisisa kwakazara pamusoro pezvaitaurwa naJesu. Chekutanga, Jesu anotaura achiti, musafunga kuti ndakauya kuzoparadza vaprofita nemurau, asi ndakauya kuzozadzisa. Rechirungu rinotaura kuti I didn't come to destroy the law and the prophets but to fulfill. Kana munhu achita fulfill ari kuzadzisa, haasi kuparadza chiripo. Handiti muri kuona, haasi kuti chiripo chiri kuparadzwa but uri kuchizadzisa. Kuchizadzisa neimwe nzira zvakafanana nokuti munhu uri kuvandudza kana kuti uri kunyasa kutsanangudza more about chinhu ichocho. Ndozvaitaurwa naJesu. Izvi tikada kuzvitarisa kuzadzisa kwaJesu tinoona pamavhesi andatumira apa, Matthew chapter 5 verse 31 ne32. Pekutanga 31, Jesu ari kukota zvakanga zvichidzidziswa vanhu kubva pakanyorwa murayiro naMozisi, pamusoro pekunge ashungurudzwa Mozisi nevanhu nenyaya dzekurambana nenyaya dzewanano. Mozisi zofa apesera avanyorera rugwaro, sekutsanangurwa mberi naMr. Farai kuti akazonyora rugwaro rwekuti vanhu varambane, nekuda kwekuti vanhu vanga vanetsa nenyaya dzewanano dzekuti vanhu vaingorambana vachide kusvika azovanyorera rugwaro rwekuti munhu kana achida kuramba mukadzi wake ngaamunyorere rugwaro rwokumuramba. So tikatarisa tichide kunzwisa nyaya yekuzadzisa, tikaverenga verse 31 tikainzvera zvakanaka ne32 inonyasa kutibudisira pachena, because 31 iri kupotwa naJesu achipota zvakanyorwa naMozisi. Anoti zvakanziwo ani nani unorasha mukadzi wake ngaamupe rugwaro rwokumuramba. That is the first law yakanga yakaiswapo naMozisi yaakanyorera vanhu iyoyo. Jesu wauya paakuzadzisa murayiro oro the way yaari kuita fulfill naye the law. He is not destroying law yekuti ani nani anorasa mukadzi wake ngaamupe rugwaro. Haasi kuparadza that law 31 verse 31. He is not destroying that law, but he is fulfilling that law. He is explaining more about that law. 32 ndopakuti asi ini ndinoti kwamuri, ndokutaura kwaJesu, ini ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unorasha mukadzi wake asi nemhosva youpombwe unomuitisa upombwe, ani nani unowana wakarashwa unoita upombwe. Kureva kuti Jesu ari kuti kuramba mukadzi nenzira yainzi unomunyorera rugwaro it's not enough. Saka iye ari kuexplain achizadzisa kuti ndiri kutaura kwamuri kuti mukadzi, nekuti mukazwa paitsanangura achienda mberi nenyaya aitaura kuti Mozisi akakunyorera rugwaro nokuda kwekukutu hwemwoyo yenyu, asi urongwa hwaMwari, Mwari haafa ari kuti vanhu varambane.
akavasika akavabatanidza iye pakutanga kuti vave nyama imwe, saka havafaniri kuparadzaniswa. Asi apa akuchizadzisa murayiro wakanga wanyorwa naMozisi kuti it was not enough kuti munhu angoramba mukadzi wake otomupa rugwaro, because mumwe aigona kungozi kana akangotadza kana kubika mafungiro angu, kana akangotadza chino obva atozita akutokunyora rugwaro takutokuramba. Saka Mozisi ari kuti kunze kwekunge mukadzi aita mhosva yeupombwe ndipo chete paanokwanisa kurambiwa, asi kana asina kuita mhosva yeupombwe haakwanisi kurambwa. Ndo nyaya iri kuzama kutsanaudzwa naJesu panapa. Asi ndinoti kwamuri, umwe nomwe unorasha mukadzi wake asine mhosva yeupombwe unomuitisa upombwe. Kureva tini ndikaramba mukadzi wangu asina kupomba, ndaitisa mukadzi wangu upombwe. Uye achandorora futi mukadzi wangu ini wandakaramba asina mhosva yeupombwe achaita futi upombwe. Handimwe kuona kuti patobuda nyaya yeupombwe pamusoro pekuti munhu aramba mukadzi asina mhosva yeupombwe. Ndo zvatirikuita pamambokadzi Dream Radio. Kana uchangochibata atiri kufamba nacho chirongwa chacho, vatanga kupinda zvavo mudariro vachitaura vanga vari evangelist Mavenge, ndo vatanga kupinda nenyaya vati vaitangire pakuti rugwaro rwakatombotanga kunyorwa naMozisi, vachibvunza vaFarisi kuti ko kana tichinge takonana nemukadzi nderwupi rugwaro runotenderwa kuti tisiyane nemukadzi. Jesu akabvunza vakati aiwazve ainyore koini Mozisi akakuudzai kuti zvikanzi ainyora rugwaro kuramba, zvikanzi aiita izvozvo nekuda kuti rume wenyu handizvo. Saka ndo patititangirana napo ipapo kuti so Jesu auya chiri kunzi kudzadzisa ndo chii chacho. Akamboka toda naizvozvo mudariro anonzi Petrina kamboka chinzanzi kubata kwaMwari. Karipo zvakare paYouTube ukakasa unopaona ipapo dziri tichiti apane masongo anonakidza kwazvo handiti. Ndo kutofamba kwatiri kuita nacho chirongwa chacho handiti. Shamisa zvikuru, Priscilla nishamisa kwazvo, kuona kubata kwaMwari.
zvakare. Ndiri kuona makomo, matombo nenzizi. Mvura ikanaya inonaya, zuva rikapisa rinopisa, uye nguva ichandosvika kunotona. Mwari munoshamisa, kubata kwenyu kunoshamisa, kuita kwenyu kunoshamisa, kubata kwenyu kunoshamisa. Mwari munoshamisa, kubata kwenyu kunoshamisa, kuita kwenyu kunoshamisa, kuronga kwenyu kunoshamisa. Mwari munoshamisa, zviri nemhuka zvinorarama, zvinaimba zvinorarama, zviri nemhuka zvinorarama. Mwari munoshamisa, zviri nemhuka zvinorarama, zvinaimba zvinorarama, zviri nemhuka zvinorarama. Mwari munoshamisa, kunedenga kune zuva, kune nyeredzi nemakore, nemunhu pasi pezuva, zvese zvisikwa zvaMwari. Kunedenga kune zuva, kune nyeredzi nemakore, kune munhu pasi pezuva, nazvo zvisikwa zvaMwari. Kuita kwenyu kunoshamisa, kuronga kwenyu kunoshamisa Mwari, kubata kwenyu kunoshamisa Mwari. Mwari munoshamisa. Maganyarara yenyu baba, maganyarara yenyu semusingaone. Makangonyarara yenyu baba we, maganyarara yenyu semusingaone. Vana vachina rudo, ropa riri kuyerera, vamwe vachimbunyikidzwa hapana rugare. Mibvunzo iyi handisandambosangana nemunhu akandibvunza hangu, asi mibvunzo yakanaka chaizvo, ende rega ndipindurewo nepandinomvisisa napo. Munoona shoko richisvika kuna muprofita Isaya rinoti, ndianiko wanengatuma kuvanhu ava, ndianiko wanengatuma kurudzi urwu, nokuti vanhu ava vane nzeve dzekunzwa asi havanzwi, vane meso ekuona asi havaoni. Ndoti ako munhu anogoita meso ekuona asingaoni sei, oita nzeve dzekunzwa asi dzisinganzwi sei? Ipapo uprofita huya hwanga huchitodurira, nokuti uprofita huzhinji hwaIsaya anga achiprofita nezvokuuya kwemwanakomana waMwari, nezvokuuya kwamambo Jesu Kristu. Vanga vachitoreva nerimwe divi kuti mutemo wakaiswa, asi mutemo uyu wakaunzwa asi havana kunzwisisa. Vakaona mutemo uchidirurwa pamberi pavo asi havana kunzwisisa kuti mutemo uyu unga uchitaurwa naMozisi ndewe uye wakanangana nei. Pane vanhu vakatora mitemo vakauisa mumaoko avo, vakazviita varidzi vemutemo, vakati izvoni kana munhu akaba ngaurayiwe, kana kuti akarara kana akaita upombwe newe kwake nemukadzi wewe kwake, ngavabatwe vanhu ivavo vaponwe. Asi nerimwe divi ivo, for example, vateresi, vatongi venguva iyoyo ndo vaitova vaiti vezvakarurama, vaitotadzira Mwari kunyanya
zveupombwe nevakadzi vevanhu ndo vaitozviita zvakatonyanya stereka. Saka mutemo wanga wakarerekera divi rimwe, waibata saidi rimwe. Vachizviti isu hatina anotitonga. Nepo mutongi ariko ndiye Mwari chete ari kumusoro kudenga. Sekutaura kwazvinoita mubhuku yamuprofita Maraki achiti izoni, tarirai zuva rinouya, izuva guru, izuva rinotyisa kwazvo. Ipapo vose vanozvikudza navose vanoita zvisakarurama vachapiswa nemoto, vakasasirwa davi kana mudzi zvavo. Asi avo vanoita zvakarurama vachafara semhuru dzemuchirugu. So judgment day, zuva rekutongwa nderimwe, ende zuva iroro richauya. Ende mutongi ndemumwe chete, mutongi Mwari vari kumusoro kudenga neumambo hwavo, mambo Jesu Kristu. Ndo vega vane mutongo wakarurama usina kurerekera divi rimwe. Unlike mitemo yatinopiwa nhasi, no baba imimi mukaba huku chaiyo munotorohwa mapurisa kana kundorara muchitofisi. Nepo vanoisa mutemo, varidzi vemutemo ivavo, vatungamiri venyika vanotoba mabhiliyoni, asi hapana anovasunga. Vanoti tisi varidzi vemutemo. So mambo Jesu pavakauya vachitiri kuzadzisa mutemo, vakauya vachiti toda kuujekesa unyaso kubuda pamhene kuti munhu wese aunzwisise chinangwa chakaisirwa mutemo. Right? Mutemo pawauya wakauya kugara pamusoro penyama instead yekuti ugare mumunhu wemukati mumweya. Mozisi paakaisa mutemo achiudzwa naMwari, vanhu vakauisa pamusoro penyama panzvimbo chokuti ugare mumweya. Vanhu vakatya kuti ndikaita upombwe, ndikabatwa ndinopondwa. Vakatya kutadzira munhu, havana kutya kutadzira Mwari. Saka zvinoreva kuti upombwe ihwohwo nemukadzi wemunhu unogona kuitwa munhu akawanda. As long as asina kuonekwa nevanhu, haana mhosva inotongwa. Saka Jesu Kristu vachipinda uya kuzozadzisa, vakauya vachireva kuti inini naMwari vari kumusoro kudenga tinoona zvakavanzika. Ndosaka vakanzwa vachiti ani nani anochiva mukadzi wekwake atoita upombwe naye mumwoyo make uye atopara mhosva inotongwa. Saka kuti Jesu Kristu vanoona zvakavanzika, Mwari vedu vari kumusoro vanoona zvakavanzika. Saka mutemo yavo waitobata munhu wese, nevatongi vanozvisiri varidzi vemutemo. Mutemo yavo wakaisirwa mweya kuti munhu asati aita chivi, asati andoba, chinotanga kutuma munhu wemukati kuchiva kwemwoyo, kuva nemadesires nepfungwa dzotokunyengera kuti ngandindoba hangu. Usati waita upombwe nomukadzi wemunhu, chinotanga kutuma mwoyo, pfungwa, kuva nemadesires ngandizviite. Saka Jesu Kristu vakauya vakatageta iye panotangira nyaya, vakauya korova musoro chaiwo, musoro wenyoka. Panotangira nyaya ndipo mukati, ndipo vakauya vachizoti go. Usati watombochiva, usati waita upombwe, vakatanga vati munhu wemukati ukatya Mwari, munhu haazomboiti chii, handidi kutadzira Mwari. Ukada kundoboka kuti handidi kutadzira Mwari, kwete kuti ako ndikazobatwa nevanhu. Aiwa, saka ndopanga pane nhau apo, ndopanga pane nhau yamambo Jesu Kristu. Vakauya kuzoisa pamhene mutemo kuti unzwisiswe. Ngati ndo mapinduro anenge aita baba. Mambo Jesu Kristu vakauya kuzotaura kuti mutemo hauna kuisirwa nyama, wakaisirwa mweya, munhu wemukati. Nomukati ndo unofanira kurarama. Naizvozvi zvinhasi kunonzi pane kamwe kakusanzwisisa karipo, munhu akaita upombwe kana akarara nemukadzi wemunhu haurayiwa, hakuna mutemo iwoyo uriko. Mutemo uyo hauna kubviswa baba. Baba, pane zvinhu zvinoitika munyika imwe isingaonekwi nenyama chaiyo chaiyo. Mona baba, munhu akarara nemukadzi wemunhu, pane zvinhu zvinofa muupenyu hwake chamusinganzwisisi. Unogona kuti ukarara nemukadzi wemunhu, kuda wanga vachida kuenda kundotsvaga basa chaipo, basa remwa unorishaya chaipo, pane zvinhu zvafa. Unogona kuti pane ropafadzo yanga ichigere kuuya pamberi padhuze newe zvisingamboiti. Ropafadzo yeye inogona kungoparara, ushaya kuti pane zvinhu zvachida kuitika zvakanaka zvanda ndichionapo zvapererepi. Pane zvinhu kana kurwarirwa nevana, kana kusagadzikana, kuda uri munhukadzi kusagadzikana nemurume wako mumba chaigara muchingonetsana,
rudo rwafa. Pane zvinhu zvinofa zvinourayiwa kana uchinge wadanana nemukadzi wemunhu. Saka zvinhu izvozvo zvinenge zvichiitika munyika yemweya zvichizoafekta hazvo nyama, asi vanhu venyama havakwanisi kuzvinzwisisa. Mukadzi wemunhu atobatyo ukatorara naye, pane zvinhu zvinofa muupenyu hwako, zvisiri zvokuti iwe unogona kuurayiwa nedemo. Aiwa, mukati chaimo chaimo pane zvinhu zvinofa. Aida kuronga madhira mamuchida kuita, anogona mapromises ayo otopfudza zotovharana. Upenyu hwako hakuna kwauchaenda, unenge wakutamburira tamburira, unenge uchiita dzimwe mhosva dzimwe dzauri fungidzira kuti hadzisi kuonekwa, asi kufamba naye. Asi zita renyu takaponeswa, tinozviziva Baba, tinotadza Ishe, asi nezita renyu tinoponeswa. Taura izwi rimwe Baba, taura izwi. Ndokufamba kwatinotoita nacho chirongwa chacho apa Mambokadzi Dream Radio Naika. Tiri kufamba nevaimbi zvedu pamwe chete nevaparidzi vedu vari panapa nhasi uno. Handiti iponeswe akamba karobva kuna madzibaba, handiti ndo vari mudariro nhasi, asi makanyarira zvenyu. Nyika yangu iponeswe. Anga ari kuparidza ndiye Farai Ngwenje, ndiye anga ari kutaura nyaya yake achiti chero nanhasi uno pane zviri kutofa. Tingangoti zvedu vanhu havachafi kufa kwanyama kuya, but munhu wakufa pamweya. Zvinhu zvako mafambira zvaifahuta hazvisafambisa izvozvo kubudikidza nekunge waita zvinhu sakarurama pamberi paMwari naye semusingaone.
nzara, kudyara ndokukohwa. Zvinhu zvakaoma neropafadzo ndokukohwa, naiyo ropafadzo tarira Isaka. Akarima mugwenga ndokukohwa pakaoma, mugore renzara, kudyara ndokukohwa. Zvinhu zvakaoma neropafadzo ndokukohwa. Nayo ropafadzo rangarirai Josefa, kubuda mutirongo ndokuvaka fena. Nayo ropafadzo rangarirai Josefa, kubuda mutirongo ndokuvaka fena. Zviri nane kuva nezvishoma uine ropafadzo pane kuva nezvizhinji uchitambudzika. Zviri nane kuva nezvishoma uine ropafadzo pane kuva nezvizhinji uchitambudzika. Ropafadzo yaMwari ndiyo inofumisa. Tambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Ropafadzo yaBaba ndiyo inofumisa. Tambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Leri pitongira kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Leri pitongira kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Ropafadzo yaMwari ndiyo inofumisa. Tambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Ropafadzo yaMwari ndiyo inofumisa. Tambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Ropafadzo yaBaba ndiyo inofumisa. Tambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Leri pitongira kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Leri pitongira kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Leri pitongira kafuma, kana kusanda nesimba kuchifumisa. Ndipeiwo Makumbe wakanaka Mwari kana pande wandakatadzira mundiretere zvedenga ndipeiwo kunamata wakanaka kana pande wandakatadzira mundiretere zvedenga ndipeiwo kunamata wakanaka kana
Siramundi.